Ndikona kupinda kamuchifamba makumba ashota ka. Sata tombenda kuna Sekuru. Ndikona makumba ashota kana naona chinda. Mataiza kuti ni rechipiri. Mukoma Robert ndikufara izvezvi. Upenyu ndakaupedzisira gore rapera pabirthday rangu muna January. Taura kuno ndiri kufara ndichifamba zvandiri izvi ndo upenyu wandinoziva ndiri. Saka ndimufaro wakanyanyisa nekutenda. Ndinotenda Mwari zvizhinji nekuna Sekuru. Ndichitendawo nekumidzimu yangu yakanditungamira kuti ndizive Sekuru. Saka klasi razaro ndatosiya ndakarisiya neSunday. Pandakatanga kumwa mushonga yawo neSunday crash ndakabva ndaiso. Kusvika izvezvi zvandisai ndari bata. Nanhasi vanhu vanokubvunza kuti ko zviri kufamba sei apapo. Ndikati ndo zviri kutoitika. Ndakada wamuchawa Sekuru muchawa ndo vadaida chaizvo. Kainenda kunamata kuti Mwari niwadzima wandokumira mutitungamire ndiwane munhu wechichawa ndiye achandibatsira. Handitika saka nhasi ndingangodomufaro wandinawo. Vanhu zitudzeka ndima ifamba ni mutsi ndakatomira hanzi manje tichasvika nguva yekobhosa makomba acho haasi kuita kuzosvika Sekuru azotaya kachimira ipapo nditumire mota indakamirira panapa. Aiwa tiri kungopa kutenda tiri kufara tese newise mumwe ndingoti ndikati gare ndovatazi ndovabvunza Sekuru saka makutofamba kaiko vabvunza even patati chiwe vatotungamira ndikazosara ndichitomhanya kuvatera kutadza kuabata saka aiwa tiri kufara nekutenda zvikuru zvakanyanya. Handitika saka vamwe vazosara kupi munofamba muri 2 ndinge mune favor. Aiwa favor haipo. Ndingangoti nawo iripo mukoma Robert yekuti muri yedu vamwe vanoita zvechitendero vanonamata vamwewo zvavo ndo vasinganamati asi ndingangoti generation yevasinganamati ndo shoma yacho. Saka pachiri kutomboti tazotononoka kutobva kumba nawe tanga titori nedare naspokesperson wefamily tichimbodiscasa kuti pakataurwa nawe mudzimu baba toita sei. Dare rinoda kuti ripfudzwe. Sekuru akati hongu zviri kunetsawo zvakakwana mumakumbo ndingabatsira asi kuti nawe mukomana wenyatsoita zvakanaka anofanira kuti agadzirwe chikaranga chake. Saka ndo zvatanga chimbokurukura makuseni pano. Saka vanditiwo ndisvitse shoko rekuti tichauya. Ndinovimba pachikamu chinotevera kwete kurestaurant asi ndinovimba pachikamu chiri kutera taakuchiuya semhuri. Vanawo vane mubvunzo yavanayo kunani naSekuru kuti vanzwise kuti koiwo mudzimu wazosarudza mukomana uyu waonei zviri kufamba sei zvinofambiswa sei zvichingodaro. Handitika muzovaudza zvenyu hama dzenyu kuti munhu wese anonamata ende munhu unonamatwa kumunhu mumwe chete musikavanhu asi nzira ndo dzinogona kuzosiyana saka vasacheme zvavo. Uye zvakare munhu akauya nedambudziko kwandiri ndimi ndakakuudzai kuti inini mashandiro angu handina dare rinoitwa rakahwandwa. Dare rangu rinoitwa pachena kubva pekutanga kusvika munhu anoita ega kana atotiza ega. Ndinenge ndiripo chete ende padare paSekuru hapachinji. Tinenge takangomirira munhu apinda mudare maSekuru uchadzoka here ndichauya sekudzoka kwamaita sei kwamaita asi munhu wese anoita sei anonamata. Uye zvakare muudza hama dzenyu kuti aiwa no sunungukai patinoenda kumana yanenge asiku ini ndindakamushedza. Ini rangu dambudziko chi ndipo parava kana ndakuda kuzoenda ndiri 1 kana ndichida nezvake ndinomushedza asi imimi chi sunungukai anenge asiko. Ndinoda kuzoti isu manje nechitendero chedu hazvitotizobuda chi iwayo mashoko evazvaunongangoti akatitaurikei kuvazhinji. Vamwe vanenge vachiti nezvitendero zvedu izvi tinozikanwawo kuti tine zvigaro kuchechi saka kuti tizobudikira futi isitenge tichitiita nzvenga zvinozotichayisawo chimiro nekuti vanhu vanofunga kuti kuenda kun'anga kuenda kunoromba kana kutsvaga mishonga yakashata.
asi inini hangu kwandiri ndakatozviziva nekuda kwematambudziko andasangana nawo. Zvinoka pavachauya vanzvenga titi vanhu vachasangana navo panapa vekuchechi koko vanovatungamirira vanzvengauka ndikatinyarara Sekuru tanga nemufaro taona mukoma tinongoti rastaka unoziva kuti munhu anongopiwa nickname nezvinenge zviri paari takati mukoma tataona vachitopinda tatati komakomba ari kupi muzukuru wenyayo ari kufamba. Alhamdulillah tinotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndio vanosimudza vanhu. Ndakanzwa mwanzo vasimudzwa kubva muhuruwa vasimudzwa kuva vanhu akanaka kubviswa mukuurombe. Nokuti kune mumwe munhu wekuti munogona kumutarisa vanhu vamuregerera chinzi chirombe chiri kudhakwa. Ndofunga rasta vamwe vamutarisa aitoti ndofunga uyu hapana munhu pamwe abatwa netetenasi chirwere chemakumbo kana kuti pamwe abatwa negout chirwere chemabhonzo chenyama. So isusu alhamdulillah tongoti isu tunokumbira Mwari kuti ndizvo here zvamakatisikira munhu kuti ave aripo. Totsvaga kuti iro gwenzi racho rinoita kuti raishandiswa kare kusati kwana chipatara bosi chipatara chauya handiti raishandiswa kare nokuti mukatarisa imimi mukatarisa muculture kana maIndia munosvika vane mabhodoso vatora miti yesu vachigadzirisa imwe yacho anozoita fange mafuta imwe zoita fange Coca-Cola imwe zoita fange zvinongosiyana siyana. So treatment yeculture ndio yatiri kufamba nayo. Saka ini ndinokurudzira kuti munhu angazotaura kuti ndiri kuchechi but wonaika tikusumudza mushonga uyu munhu ari kuchechi ari kunamata achikumbira Mwari baba waAbraham Isaac naJacob handitika. So isu tikuti Mwari watiri kukumbira Allah subhanahu wa ta'ala iyeyu anotaura nebhuku reQur'ani kuti wani Mwari. So iye ari kundudza kuti tora muti wakatiyo upe mbuya iyi aneta nekufamba nekuda kweshuga mbuya yonwa yorutsa wosoenda kumboteswa nadhokota obva udzoti shuga yako yadzikira obva wanwa futi mushongoyo wofuta fange furu woona pane mbuya mwakauya anzi ndiri kunzwa miri wangu kubaya wese kujuga indakazoti okay ambuya kujuga yako inyaya ichi yeshuga neBP. Ini ndiri kuvapa mushonga wangu ndikati itai furu amwa mushonga uyo abvati right. Last 2 days yacho ipapo akuya ane madondolo makumbo indakatoti ko last vasa vakachezwa kunyau ndava kuchiblanta atimati nyau ne rasta itikatika banga akachezwa achitamba bendi kana kuti amene baitamba anditi bozi munhu anonzi rasta andisisiwe kanochiwa nevanhu vese asi tunechiziva kuti pane zvinoitika paari munhu. So takatarisa rasta tikaona kuti chirwere hapana asi chiripo bichari asi ngatiudze vanhu kuti chirwere ichi chinopora. So rasta takavashandisira mushonga wekudya nezvatakaita. So rasta chirwere chii hatisi kuda kuti rasta vapore 2 days tite zita tinoda kuti rasta patime akashandire vana vake sekuziva kwake anobata zvinobatika muupenyu hwake so akatakati rasta anofana kupora wapora akauya nezuro first Sekuru ndiri kufamba ndikati ndiwe upi kwewe zvakanzi ndini rasta wenyu uyo apora kamanje iye achati ndiri rasta wekumba kwedu ndiri rasta wenyu uyo saka aenda kwaspokesman wake asi munhu achafira kunyara mufundisi mufundisi achimzvenga mwana wesangano mufundisi ari kupora mwana wesangano ari kunyara mufundisi so achasara chinya even kana nasi titaure rasta munhu wese anobvunza kuti ko Sekuru ndimi makarapa rasta upi rasta akazomira sei nezvina rasta zvezvo zvingaite munhu ari kunyara chimiro chake asi achigara nenda matambudziko achifane vamwe ari kufa asina varume vamwe akufa neshavere uchipfambi atungoti hapana zvokuita woti ndikaenda kung'anga ndinoromba kosaka ukaenda kubhawa kung'anga watiri kucha kuti unoromba ukaenda kubhawa kokanomira uchimwa madragi mumwe anomwa madragi nekuda kwemajini munosanonzi majini midzimu yakaipa inokudhonzera kune zvega zvakaipa chete nhasi kungotora kana kuti utengese matemba parod adiya pane 6 years achitengesa matemba apauye polisi kungoiwe nhasi polisi yatakura kukansuru kungomira parodi chete kansuru yatakura uyoto kana usase murume wakansuru wacho kungomutesa kufesi so anosunga fesi kungoonewe anokusungira fesi asi vamwe amai ungonotondo vamwe makuchinja fesi unzonza anondiswa nemapurisa stareti mahura aya aiwa vane chiso chekutengesa alhamdulillah.
Saka musangoti pese pagarira munhu akandiswa nemupurisa wekanzuru matihure ane chipo ane madini yakanaka yekushava. Ndo pamunoona vazhinji vapati ane mashavu emanjuzu. Alhamdulillah kana njuzu yacho chimuita kuti apereke dhora asiyo alichita mari. Toti njuzu yakanaka inomubvisa mumatambudziko. Saka musarege kuti ndichaita ndikati ndite so ndinonoromba. Apasi kuromba pese. Nyanga dzese dzagara muHarare muno. Ende dai kusina organization inoti zinipa zinata. Dai kusina bozi vanhu vaipera kurombesa ka vanhu vaita se vaipera. But dziriko nekuda kwokuti zvinozviziva kuti traditional healers vari kurapa vanhu vachipola. Saka isusu tiri kurapa hatina chakaipa. Ndosaka maona rasta vauya sakuti spokesperson ari kutaura. Isusu tiri kuti alhamdulillah ngaendere mberi. Mafundisi musanyari kuuya, mapastors musanyari kuuya, vamwe nyari kupora. Pano anditi neuko vari kunopora because chavari kunotsvaga vakapora unoleurura. Anditi kuleurura unobvumiziwa. Ukapora BP nechironda njinda kuchiplanta toti njinda chekensa cheche wochinotora kuti achironda changa chirapa changa chanditambudza hama dzangu mvura yanga isingakwani apa vemunamato ndakazoenda kuAchapola ndikapora. Saka ndapora pagumbo apa ndauya kuzodzoka kuchechi. Achapola vanoenda kusabata kumazjiti anditi kuna akundonamata Allah subhanahu wa ta'ala. Kana munhu akataura kuti hai nyanga inotaura zvemanga nekuti iye ndimufundisi aiwa iye ari kutaura but ndiri kuziva kona yake yoka. Saka ina andinyare kutaura kuti inde handirege kunamata ende handirege kufugamira Allah subhanahu wa ta'ala because ndakanzi Qur'ani yangu iyi ndinaro Qur'ani pandogara pese pane Qur'ani iri rakabva ndakatoigirwa nekumuzukuru wandakaitira dare rekuti muzukuru uchawana imba 42 years akandigira chibhuku chakanaka. Mumwe anenge ari she achishora iri Qur'ani ndakaligirwa nemuzukuru kubva kuDubai. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala kana achinditonga ndakabata Qur'ani. Bozi ndakazwa kuti ndofanira kugeza nenguva yakati. Ndoita munamato nenguva yakati. Saka ndinotedza bhuku reQur'ani. Alhamdulillah. Tinotenda. Kombe patakabudisa nyaya yenyu paTV apa. Handisi. Shamwari dzakati chii? Tambudza mafoni call nemamessage. Musikataura zvenyu mazita ngoti hai ndingakanditi. Kutaura chokwadi Koma Robert ndikati vanhu vari kufara. Zvizhinji kwazvo vandanga ndichirarama navo kuSouth Africa nevamwe vandanga ndichitaura navo mafoni vari kunzvimbo dzakasiyana siyana. Saka inhau yekuti kurwara kwangu kurwara kwakaitisa mashoko, kurwara kwakadzosera inini wacho mashure. Saka vanhu vachizonzwa kuti mukomana wayo haasi kuchafamba necrash vanototi Mwari akanaka. Saka kutaura chokwadi vanhu vari kufara. Chechipiri chimwe chiri kubvunzwa nevanhu nekuti vakatarisa headline yakanga yakanzi Sekuru Achapola vatishi back to send. So ndo zvimwe zviri kubvunzwa nevanhu kuti toda kumboziva munhu anga achirwarisa mukomana uyu kuti zvambomuwanawo here asanganawo nazvo here nekuti mukomana akatambura ende zveshe vandakatambura. Ndo imwe yemibvunzo iri kubvunzwa nevanhu iyoyo. Asi vazhinji zvavo vari kupembera nenhau yekupora kwangu. Kuna vandenge vari kundisira ungava maWhatsApp, maemails nevamwe vandinoshandidzana navo. Sendabvunza mubvunzo yemukoma ndoti vakawanda vanenge vachiti zvino ndakazobuda apa ndati mungopindura muone shuviro yevamwe vanenge vachitoti topasvika sei patoripo pandanga ndasiya. Vazhinji vari kundibvunza kuti sekuru vaya vanowanikwa sei. Hani mazvoro. Saka vachibvunza kuti sekuru vaya vanowanikwa sei. Vamwe vanofunga kuti kubuda kwandakaita pamedia inhau yekuti munhu wese ari kubuda anofanira kuti abude. Saka vamwe ndinonyatsovatsanangura zvangu kuti aiwa ini ndakabudawo nechikonzero chakati. Asi imimi henyu kana zvinhu zvenyu zvakarongeka munouya modi mubatsirwa nasekuru zvisina ani nani anenge achiziva kuti masvika kwani pasekuru. Asi vazhinji kwazvo vamwe vari kuuya vamwe ndichatouya navo. Ndakavaudza sekuru tayo kuburikidza nemanzwira ndiri kuita sofa mumakumbo angu sekuru nditori nevamwe vanhu vari
tarisira kuti tingangoya nawo kwamuri. Ndanditika. Saka mukona dambudziko renyu mimi raponesa kwawanda. Asi ndima kuti makore ndarwara ndazode. Kana Mwari vakuti takuchida kuti vanhu iwewe tungamirira anoona zvazvinoita. Ndizvo. Fona imire anoona kuti yakuire ngechikorero ndo zvakuita wenyu. Chokwadi ndopaunoona kuti nguva yaMwari yakakosha. Ndakatenderera kwakawanda. Ndinoimba varipo vanowitnessa kuti takambomuona apa machechi ndakaenda akawanda. Asi ndaigona kuzotongobvapo dzimwe dzenguva kazhinji ndaitobvapo zvatova serious. Mhuri yangu inoziva kuti kuzvamabva kuchechi wani ndotoona zvatowedzera. Saka apo bva zvandabva kwasekuru nesvondo rapfuura ndakangotanga kushandisa zvavakanditi ndiite. Nesvondo zuva rodoka tsvimbo ndakandatoisa parutivi. Ndanda kutotanga kuzvifambira. Mangwana acho ndikafunga kuti kuda kutamba. Ndiye zvikanasi ndiri pano. Handitika. Alright. Tichazodzoka nasekuru timbonzwa back to sender vachizopindura pepe. Imakazoita here secret nasekuru vantu. Imimi. Andikasoita. See. Maingoti asagumbura antu dzichi. But unaika watu pane mwe stage. Na koma dai ndasi kutoti zvamuka zvakuti handiti haya nguva yacho inokwana. Sekuru handi manzwa mubvunzo uri kubva kuhama. Kuti sekuru vakati aimbozviita chinofana kurowa kwaari. Saka hanzi vakawanda vakutobvunza kuti saka chinosvika rini iko. Chinyaya icho chakanaka. Nokuti chinhu chatati chitarisa munoona kuti ndinogara ndakataura. Augone kudzosera munhu chibhagera kune munhu asiri kumira. Bosi uyu angasingamiri. Handiti? So takuta kuti tikamutarisa tikaona kuti right fit manje. Tobva tatoziva kuti right takudzosera iwe chiro ichi chikwa chakabva takuda kuti timuonewo munhu uye. Asi kana arwara munhu iyeyo iwe usaenda kunomuona munhu iye ndiye gakusvage kuti wakarapwa ndekupi. Dare rozomuudza kuti iwe ndiwauya naye. Chii chakaitika? Tochitaura kuti takutangira papi? Ipapo. Tochimuripisa. Itakashata. Tochimuripisa kuti pfuma yedu because uyu akachema sekuru ndatambura. Handi manzwa kuti anzi akapesa gore rapera January. Kufamba kwakaifamba netsvimbo. Isusu manje tikachimbo dzedze asiya kumba kwake nokuti hatikuzive. Ende kumba kwake kana mukabvunza ina tozivi tanogara kupi. Unoti wamazoti Achapola anoita diri here kuti munhu pamwasiya tsvimbo mubhedhuru. Aiwa tsvimbo atogara kwake. Ndakataura kuti kunyara handiti sesuru akati nyadzi dzinokunda chi rufu. Dai uyu akanyara kubuda paTV haana kana shamwari yaimusekere. Nhasi mumwe munhu akutobvunzisa kuti iwe zvakafamba sei, wakarapwa sei. So munhu akutowanaka kutaura kwakanaka. Zvamugadzira ukama nevamwe vanhu vangachomuvenga. Zvamugadzira ukama kune mumwe munhu angasinganzwisise. Zvamugadzira ukama kune mumwe munhu vazhinji vakatondibvunzawo nezuro. Sekuru rasta ari kupi? Ndikati kuende rasta kwanogara ndokuziva here. Rasta ndomuziva ari muzukuru wangu akauya padare. Sukanzi aiwa karasta sekuru tamuona achifamba. Alhamdulillah akamuona. Bosi mumwe munhu akamuona kuruwa uko achingozofambira atozoti uite rasta wewe. Ako wai rasta nasa ana tsvimbo. Alhamdulillah. Rasta kana nezuro akafamba vana vane soko kubva uko. Asi bye my first day. Isusu tunobatsira vazukuru. First day sekuru ndasvika ndiri pamutangadura ndofamba sei. So maminutes manga tikumirira nza ndinogona kunonoka kusvika. Tikati uyu munhu akurwadziwa. Tikatola motikari kuti manje munomutakura auye ndo mutemo una Achapola. Kana akataura kuti sekuru mudumbu kuya kwandaita ndiri kutonzwa nzara tototi iwe mbogara mira ubikiriwe chekucha uchi mutemo uri mudare raAchapola. Tinongoti alhamdulillah anotsvaga Achapola anowanika kupi? Anowanika pana Robert Tafumane. Ndo panowanika Achapola. Ukabatsvaga Achapola munhu kuwa ndipewa namba dzenyu ukuenda kungonoti pa WhatsApp yako iyo Robert Tafumane unomuona Achapola ali papalindi chisoti chiri mumusoro. Alhamdulillah vazukuru vachitaura kuti sekuru ndakapora sekuru ndikutsvaga muri papi? Alhamdulillah tanga tiri muHarare nazvino tiri muHarare bosi tiri kwamutangadura. Kana ukataura kuti sekuru ina ndije nyama iyi ndinoenda pamutangadura unogocha ingozvo ino unogochera handikurambidze bosi
mari yako ndeyako handingaibvunze ndinoiziva here. Saka isusu tiri panzvimbo pamutangadura paipai pakanaka tiri patakawaniswa nemuzukuru. Ndinotenda kuti Mwari ngamuwedzere makomborero. Takagara pamafura mepo pamiti pepeteti mumwe akapfekedzera motikari yake kuti chovhai kumberi chovhai mbichani. Kuno kwamutangadure unopaka paunoda. Ukadopakira kudare, ukadopakira kumakicheni, ukadopakira kugaraji, ukadopakira kusunipu, alhamdulillah. Vanogara paukama wavo munogara uko. Kwete tika mwana kakatika jure nepauri wanzwa shungu ya mazepe. Aiwa vana vabvutirani chekudya. Achapola valipo pamutangadura. Alhamdulillah ndinotenda. Chazvakanakira nyaya yamukoma wa Sekuru ndechekuti mukoma havana kubva nekwamuri. Ishua. Vakatouya nekwandiri. Ishua. Ndokutsanangura dambudziko rangu so zvazodai zvodai. Izvi zvoraiti. Ini ndazvinzwa asi chitaura naSekuru. Chabwe. Zvavanenge vataura Sekuruka. Wodzoka futi kwandiri. Takuizwa manje tiri kutaura chinhu chimwe chete. Saka kana kuine vamwe vanenge vachidhauta vachiti evidence yacho iripo. Kwandiri vanotumira ende zvavanoita zvandinotoita Sekuru vanhu vakatanga kundifona vachiti nyora pasi utsanangure dambudziko rako ndinyatsorinzwisisa bhozi pafoni unogona kuita se kunyatsosiya zvimwe. Mukoma ndo zvavakaita ndikunyora dambudziko ravo ndazodai zvakazodai ndomazoona asi pazuva ranhasi tiri panapa handiti nyaya back to sender manzwa naSekuru kuti ichafamba sei. Ndazvinzwa zvataurwa naSekuru. Ndingangoti kune vanenge vachizonge vachiteerera havo vanofamba nechikamu ichi paYouTube, ndinovimba vari kuzvinzwira. Inini zvangu chandanga chinyanya kukoshesa zvizhinji kwazvo utano hwangu kuti dai ndanga ndasimbawo ndadzokerawo pamaziviro andinozviita ndoshandirawo mhuri yangu. Ndo ndingangoti izvo zvandachinyanya kuchemera stere. Saka zvimwe yatobhonasi zveback to sendawo ndendositoti aSekuru akaita basa asi penyu chaipo pangu chaipo pandanga ndichida ndiri kuona chikamu chacho tiri kukunda. Munongoziva healing is a process. Haungotange nekungonzidai kwacho wautodii. Unoita semwana ari kuzvarwa uchikambaira uchidzidza kufamba kusvika adi akufamba. Asi hazviri kuti handina hangu pachati nge, asi ndoziva kuti chekutanga chandaiziva chaitika kumakumbo angu aita achidyika mukati mubhonzo. Saka izvo I'm very sure kuti zvakamira. Makanzi mudzokeka kwaDoctor kuSouth Africa. Hongu ndakanzi ndidzoke. Ndichatoita kuti vanozokangana ndaiti ndichati ndigozwa Sekuru. Ndinoimba pakutanga kutaura kwandakaita ndakati Sekuru kana zviri zvechipatara munondudza kuti izvi ndezvechipatara. Kana zviriwo zvinoda chivanhu ndinotaurawo kuti kana zviri zvekukanganiswawo ndo changa chiri chichemo changu naSekuru kunyanya. Asiwo kana Sekuru akati izvi zvekuchipatara hongu ndogona kuzongoenda kuti ndingobhalansisa mafiles kuitira mangwana kana ndikazorwarawo nezvimwe zvakasiyanawo file rangu rogarawo riri clean. Asi kwete kuti ndatova nekushushikana kuti ndiri kurwara. Ndakatoona kuti Sekuru chero vasina kundudzawo kuti hazvidi chipatara asi ndakatova dambudziko rangu ndarizi rechipatara. Sekuru muzukuru akanzi naDoctor adzokewo. Zvida kuti muvhare program chimudza kuti haafambisi. Kuchipatara sendi chitaura isusu tinotaura pamutemo kuti munhu anofanira kuenda kuchipatara. Hospital rake ririko. So iye akaenda kuchipatara acho anovaudzawo kuti inini ndakafamba kuti ndozvaita zvandaichita izvi. Bosi chipatara chinodudza Doctor vamwe varungu vamwe vanatema. But ndichati nditaure pakupedzisa kweprogram nokuti ndine mibvunzo imwe iri kuuya mune imwe macountries Zimbabwe, Malawi, Mozambique. Ndichati nditaure language vari koko vanondiona paYouTube vanyatsa kundinzwisisa kuti pana Robert tafumane kuti ndinenge ndichitaura chiti chii. So isusu tiri kuti munhu kana abva kuchipatara bosi chipatara chinenge chakakuti unofanira kudzoka musi wa20 chinja kana kuchipatara kana clinic kana chi ikodzero dzemunhu maererano neutano hwake. Saka anodzokera futi kunotaura kuti ndadzoka ndini uye wamakabata pane zvimwe here zvamungaone mukati memakumbo angu but ndakazorapwa marapiro akadai.
handiti so wewe anobva saina kuti munhu wewe bosi rekodhi inenge iripo ichidiwa nemukuru wake saka uye kuti avhare rekodhi yake anotaura kuti no munhu uye akazenge ane problem yakati mishini taiwana dambudziko rakati but akazoenda kuna traditional healer kunzvimbo yakati akarapwa nenzira yakadai saka munhu uyu apora obva kuti ndindo d kurati chipatara chadischarge munhu achisisiri naye saka zvinokurudzirwa kuti munhu aitirwe izvozvo. Saka ndinongoti ipapo hapana dambudziko. Saka ndinopa kutenda kune vese vari muZimbabwe ndiyonse okondedwa amene akhala maziko osiyana-siyana makamaka Malawi, Mozambique, Zambia. Aya ndi matenda amene anafikira mnyamata malingana ndi malungo kapena magongono malankhulidwe amasiyana. So pano tingoti tikuzisana kuti ife monga ine ndine mwana wa Achapola, bambo wanga wafira ku Malawi, ndiye anakhala kakukulu muno muZimbabwe. So pano chomwecho mukuona monga tikulankhulachi ndikuchirisa vantu malingana ndi magini amene amachokera magini amabadwa munthu kuchokera mu makolo. So pano okondedwa amene achibale amene wena ngosandifunsa kuti inu Achapola wani ndi wakuti, Chapola wachokera kuti, mumtundu uti. Chifukwa chakuti chisezulu chimazika muno. Koma YouTube imene timalankhula nayo muno imaneno Robert Tafumanei, mwana wa Slime Media. Mwana wa Robert Ziko. So pano chimenecho ndikufotokoza nokondedwa nonse amene muli mu maiko osiyana, makamaka Zambia, Malawi, Mozambique kuti ndiri kuthandiza ndiri muno mu Zimbabwe. Bambo wanga wachokera ku Malawi ku Mangochi. Kwachenjerasu uko kumeneko. Ndizoona vena kosusumira tione moyo mwatsatane koma wamitundu nonse ameneko ndipo alongosi ndiwena amene bambo amene anachoka kuno ku Zimbabwe kuchoka Malawi kubwera ku Zimbabwe kubwera anthu kafera ku Malawi zikomo ndingoti wokondedwa nonse ku Malawi kumeneko ine ndine mwana wa Chapola Silas Chapola zikomo ndikusimikizira ndimenemo ndizoona tatenda. Alright, Kapenda kuti muyankhule nawo kuti akakachita kunyumba ziteka